I'm always happy. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way, along the journey. Sweetie, I sing along the journey, helping the lost to know His love. So happy am I. Yes, so happy now. Yes, happy am I. Very happy now. Hoping to meet Him in the morning, in a sweet happy home above. So happy am I. Happy now am I. Yes, happy am I. Yes, happy am I. Happy am I. With my Redeemer, singing along the homeward way, and telling the Lord, telling of the loss of His great mercy. Happy am I. I'm always happy, giving His sport. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way, along the journey. Looking for Him most any moment, ready when Jesus shall appear. So happy am I. Yes, so happy now. Yes, happy am I. Very happy now. Keeping my lamp all trimmed and burning, feeling His coming now listening. So happy am I. Happy now am I. Yes, happy am I. Yes, happy am I. Happy am I. With my Redeemer, singing along the homeward way, and telling the Lord, telling of the loss of His great mercy. Happy am I. I'm always happy, giving His sport. Yes, day by day. I'm happy along. Yes, I'm happy along the way, along the journey. Amen. Toda kutenda, ndoda kuti vaimbisi vangotimbira rumwe rwiyo rwandoda hymn 150. Ndoda kuti mumboimba first stanza nemastanza maviri ekupedzisira ameno kana vanoiziva vanobatsira. 150 ndo vatoda kuti vatibatsire kuimba. Vacheke varipe vanocheka miso muinochekwa kuminda nemajekoba sangariitwe usamire dakarata penza varipe vacheki Diani anotibasira, Diani achatibasira, kuunganiza mwanda. Minda ya kuiba kwese, pasira kamirira kuchekwa. Vacheke vashoma basa enguru, tikanonoka tinozoshaya. Varipi vacheki, ndiani uyanotibasira, ndiani achatibasira. Kuunganiza imana vanave vanunza imacheko muunganize mbeu dzatenzi basa tenzi hauye muzopiwa rufa rokudenga Basira kuunganiza mwanda.
Toda kutenda nerwiyo rwakasimba irworuro. Ndakatanga kurunzwa rimwe gore randakaenda kusaidhi rekuna Nazhombe uko. Runoimbwa chose rwiyo irworwo. Especially ndinobatikana nestanza yechi3 iyo. Yatanzi vacheki vashoma asi basa iguru. Inozonopedza pazasi pacho yakuti tikanonoka tinozoshaya. Saka chikumbiro changu ndechekuti dai Mwari atibatsira vanhu vaMwari, taita basa iri nokukasika. Kana tikariita nokukasika, idi Jesu unouya. Ndakafara nemashoko akataurwa naPastor Aramotsi. Vakati sangano musa namatira minda, because vhesi inototi minda yaibva asi namatirai vacheki. Vacheki ndo pasina, but minda iri kunzi yadini. Hanzi musatambisa munamato nokunamatira minda, because minda already iri kutonzi yakaibva kare, asi vacheki ndo vashoma. Mubvunzo wandinawo ndokuti panyaya dzokunamata Mwari anovimba newe kusvikira papi? Ndo mubvunzo wandinawo wokuti wakagara ipapo haatosiri here Satani anototi I trust this man so much zvokuti kana ndikamushandisa basa rangu rinobatwa nokukasika. Saka madekwana anoshamari, zvibvunzi wakagara. Eriyo akazombobvunza Israeri kuti muri kurutivi kupiko imi? Muri kwa Jehovha here kana kuti muri kwa Bhaari? Ndiri kuti madekwana ano Mwari ngatibatsire tiite basa rake nokukasika. Ndaiverenga Abrahama paataurwa nezvake, ndavhunduka. MuBhaibheri mune vanhu vokuti vakataurwa nezvavo kana ukavaverenga uri woga hana yako inorova, wozvibvunza kuti tinonamata Mwari akafanana here nevana. Wokutanga ndiye mudhara ataurwa, toda futi kuti tikontinye naye. But mumwe wechi2 anonyanyo kundikwidza kuti ndifemere pamusoro ndikaverenga nezvake ndiMozisi. Especially chapter 32 yaanosvika kuudza Mwari pavhesi ya32 kuti kana kuregerera Israeri, dzimai zita rangu mutsamba yamakanyora. Ukaverenga Bhaibheri rinoti Jehovha wakazvidemba akati ringanakidza here denga risina Mozisi. Kobva ati the best way, regai ndiregerere Israeri kuti ndiwirirane naMozisi. Isu taneta sangano nokunamata every Sabbath. Nyora zita rangu, nyora ronyorwa kangani, ronyorwa kangani. Every time eutamakanga mwakutaura nyaya mazita pamunamato. Rega ndikutaurire vanhu vaMwari, kune vanhu vaida Mwari vachirevesa. Abrahama achinodzikinura Loti. Ndoda kuti tinde paseri pacho pana chapter 15. Munoona kuti Abrahama naMwari vaiwirirana mumwe muwiriraniro wausinganzwisisi. Rimwe bhuku randaiverenga raitoti Sara kakudanana kake kwaita naAbrahama kaikundwa neushamwari hwaMwari naAbrahama. To an extent yekuti Mwari wakazomboburuka rimwe zuva akati handindi Sodhomu ndisina kupfuura nepamba peshamwari yangu. Une ushamwari naMwari here? Kutsamara Mwari azvidemba paroti. Ukaverenga chapter 18 yaGenesis, vakasvika vari vatatu. Zvinonzi Mwari akati kune dzimwe ngirozi, fambai pamberi munondimirira pazhira, ndimbosara ndichitaura naAbrahama shamwari yako.
nengirozi dzaisatohwisisa ukama hwaMwari naAbhurahama. Ndosaka wakunoona chapter 15 ndoda kuti hwakamutangire kare tozonoona nozoti Mwari akawirirana naAbhurahama kuti ushamwari hwedu hwanyanya kukurisa, uyatinyorerane pasi, uyatisainirane mapepa ushamwari chandasunga newe unochisunga, chawasunga neni ndochisunga. Wakati uyatisainirane contract yekuti hakuna anoibiricha. Chapter 15 verse 1. Shure kwaizvozvo shoko raJehovha rakasvika kuna Abrahama pane zvaakaratidzwa richiti usatya ini ndiri nhoo yako iwe nomubayiro wako. Ukanzwa panonzi usatya, regai ndikutaurire vanhu vaMwari, hondo yanga ichitaurwa napasta yekunodzikinura Lot izi pane hondo yakushayikwa kwemwana. Ndosaka chapter 15 ichitanga ine word rokuti do not fear, because iri kuda kuadresa a fearful situation. Ndosaka Mwari wachitanga kuti tisati tataura calm down Abraham, kuhondo ndakakubatsira kukunda. Ndoda kuti wevhesi ya 2 famba shamba vhesi ya 2. Abrahama akati Ishe muchandipeiko mwana? Zondofa hangu ndisina mwana. Uchava mudyi wenhaka weimba yangu ndianiko? Eliezari weDhamasiko here mwana? Hanzi musanetsekana Mwari, newandichapa nhaka, mukomana webasa ndomupa nhaka. Wona kuwirirana kwaAbhurahama nemukomana webasa, ungazomupa nhaka sei iwe uchitadza kumutambirisa? Uhu ukama hwema big boys, hauzi wepwere. Ndosaka Mwari achiti tisati taenda kuri kwabva rabvunza rikati uchandipei Mwari? Ndofa here ndisina mwana. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, Abraham was a wealthy person, not a rich person. He was a wealthy person. And the difference between a wealthy person and a rich person, a wealthy person anotambirisha a rich person Mwari. And munari wealthy, fuma yake ino benefita community. Munari rich, fuma yake ino benefita iye kuti awedzere kuzvitutumadza. Ndosaka Bible chiti the rich fool. Ndosaka Abraham ari kudzina Mwari, hapana chimwe chinhu chandadzidza wakomana, ungawana zvese asi pane chaunoshaya one. Hauwani zvose muupenyu. Mwari vari kuti despite kuti wakafuma Abraham, but Mwari Abraham ari kuti zvose ndinazvo asi handina mwana. Chiwanya yacho dzikanayo famba. Vhesi ra 3. Abrahama akati tarira hamuna kundipa mwana, zvino uyo wakaponerwa mumba mangu uchava mudyi wenhaka yangu. Iwa vhesi ra 4 famba. Shoko raJehovha rakasvika kwaari rikati chiiko? uyu haangavi mudyi wenhaka uyu haangavi mudyi wenhaka yako. Asi Abrahama ndoda kukutaurira, ndikataura chinhu ndozadzikisa. Ndingaita sendinononoka, but it shall come to pass. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, chimwe chinhu chaunofana kunamatira kana uchidhira naMwari, namatira spirit of patience. Chapter 14 verse ya 12 yazvakazarwa inoti ndipo pane kutsungira kwevatsvene vanochengeta murero waMwari nekubata kupupura kwaJesu. Ndatimirira Mwari unozadzikisa. Zvimwe zvacho unogona kutotadza kuzadzikisirwa uri mupenyu, uchazozviona wamuka kuvakafa. Ndosaka Mwari wachitaura wakati, iwe ndakakuudza kare kuti uyu hafi akaita muryi wenhaka,
unoziva here kuti teerera challenge yaMwari naAbhurahama yaisava pamwana. Nditeerere, ndati Mwari wanga asina dambudziko nekupa Abhurahama mwana, because mwana chipo chinobva kuna Mwari. Challenge yaMwari naAbhurahama yaiva yekuti Mwari waiti, Abhurahama ndikakupa mwana achazosika here rudzi runonditya kwemazera nemazera. Ndosaka wakaona kuti Isaac was not just a son, he was a son of promise. Okay. Saka Mwari waiti Abhurahama, shuwa mwana ndiri kuda kukupa, asi do I trust that son asati azvarwa? Because Mwari waiziva kuti ndikakupa pa chapter 15 mwana, chapter 22 ndichada kumutora, achatoreka here. Saka fiye ya Mwari haisi yokukupa zvinhu, ndeyekuti kana wapuwa zvinhu uchaitei nazvo. Alright. Unoziva imwe fiye ina Mwari pauri anotya kuti unozoita ukama nezvinhu kupfuura akakupa zvinhu. Ndokutya kuna Mwari. Ende chimhanya pavhesi ya 6 uwe Mwari akabva atoti Abhurahama, ye mwana inyarare inyaya duku yatimbonyorerana pasi. Vhesi ndira 6. Iwe vhesi ya 6. Iye akatenda Jehovha akamuti ndiko kururama kwake. Vhesi ra 7. Akati kwaari, ndoda tuinde pavhesi ya 8 jamba, inda pavhesi ya 8. Akati Ishe Jehova uchaziva seiko kuti iwe ukama hwacho hausi hwekufungidzira. Andoziva sei? Hausi hwekufungidzira. Vanhu vava vane nguva vachifamba vose. Chiwa vhesi ya 9. Akati kwaari, nditorere tsiru, tora tsiru rina makore matatu, nesheche yembudzi ine makore matatu, negondobwe rine makore matatu, nenjiva nemwana wenjiva. Wadiniko eyeka iwe chizvitsemura nepakati, akagadzika rumwe rutivi rwakatarisana norumwe. This covenant was a covenant for open boys. Haipo iyi kwaIsraeri, ndeya Mwari naAbhurahama voga. Ukasangana nayo kuna chapter 15 inobva yagumira ipapo. Because Mwari vari kuti kamuwiriranire kataita hatimbopota tichiita maspecial covenants. Asiri embwende zvikatitora tsiru, kana waritora waritsemura nepakati, kana watora shiri, watora zvose zvandatitora, wabva waisa zvimwe uko zvimwe uko, ini Jehovha ndichadarika nepakati. Dzikanayo tigoitaura kuti yaireve. Hanzi magora akaburukira kunyama. Abhurahama akadzinga. Iwa hanzi Abhurahama akaswera achidzinga makora kuti asadya chibayiro. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, chimwe chinhu chaunofana kunamatira, protecta basa raMwari. Iva nejelasi nezvinhu zvaMwari. Hanzi Abhurahama wakati handivati ndichaswera ndichidzinga magora, because akauya akadya nyama yaJehovha, sungano yedu yaparara. Ndiri kuti madekwana ano wakangwarira zvipi chaizvo. Kune vanhu vokuti kana zvisiri zvinhu zvekuchechi vanomiramira, asi zvekuchechi vanodzosera musoro mukati sekamba. Kungoda kunonoka chechipoti, matononoka tautodzokera kumba, vanhu havabati nguva, asi girlfriend unoimirira. Kungoda kungotaura zvekuchechi, vanhu vekuchechi havabati nguva. Inini
ende ndosaka vamwe vanhu right now vachiramba mabasa. Chimwe chinoita kuti munhu arambe basa rekuchechi, ye rinondigira nguva, muridzi wenguva hausiwe, even yacho iyoyo yaunofunga kuti ndeyako. Time belongs to God. Nozvero kuti kunyangwe Satani akaiswa naMwari pasi penguva. Saka ugoni unditaura kuti handina nguva. Nozvati kwati vana vamwana vekuti vari very committed to the devil as compared to God. Wototi Satani anaitoti indomutemba. Ari pano hake pake meeting, but paanopedza ke meeting uchanoona simba raanenge ainaro. Mudhara uyu waisatamba naMwari uyu. Waiziva kuti Mwari mukuru. Zvikanzi uya tiite sungano. Ukanoironda nyaya iyi zvakanaka. Ukanodzidza kuti mhando yesungano iyi yairei. Inonzi isungano yaiitwa kana vanhu vachiroorerana. Hanzi waiti seni kana ndikaroora mwana waPastor Dhuve pabviswa mari. Hanzi vanhu vekuKenani vainamata zvimwe zvimwari vaiti kana waroora. Unoziva kuti kwa Satani kune sungano dzinotyisa kupfuura dzekwaMwari. Bvunzo vanoita zvemanjuzu. Vanoita kuma all night every weekend of worshiping the devil. Iwe kana uchidaona kuti unosiya church, ite all night every Sabbath manero. Zvinonzi ndokwaiwanzo kuitwa mhando yesungano iyi. Hanzi saka vaiti kana waroora vobva vatora musikana nemukomana vese varoorana vaya vakuita mudzimai nomurume vobva vatsemura mukaidzi nepakati vobva vati chidarikai nepakati vachiti sekuuraya kwataita mukaidzi kana mukarambana tichakutsemurai nepakati sezvataita mukaidzi. Saka Mwari paari kuita sungano naAbhurahamu ari kuti Abhurahamu, kana ukasanditeerera ndinokuuraya, ini ndikasakuteerera ndokuuraya. Saka ndakuudza kuti haisi sungano yekukumbirana basa. Kana ukasanditeerera nyaya iyi inogona kukunetsa, but patiri kurova chapter 15 apa ndosaka uchiona chapter 15 Abrahama ari kukumbira Mwari mwana. Chapter 22 Mwari akukumbira Abrahama mwana. Unoziva pandaiverenga nyaya inonditemesa musoro pakuti kukumbirwa chisipo kuri nane pane kukumbirwa chiripo. It was not an easy task for Abraham kukumbirwa mwana. Chapter 22 verse 1. Famba. Iwewe yatiri kutaura zvezvegumi achisi chinhu apa. Pane zvaakukumbirwa nazvo verse 1. Shure kwaizvozvo Mwari wakaidza Abrahama akati Abrahama. Iye akati kwaari Abrahama, iye akati ndiri pano hangu Ishe. Akati zino tora mwanakomana wako mumwe chete ukama wa Mwari naAbhurahamu wakasvika pakukura zvekukumbirana zvisingakumbirwi. Uende kunyika yeMoria. Iwe apa pasi pata iwe teerera muvembi apa pasi kutaurwa chibayiro chemukaka pari kutaurwa chibayiro chemwana. And by this time Ishmael wanga adzingwa naMwari zvokuti Abrahama ndaiverenga Ellen White Patriarchs and Prophets anoti Sara waita akamuka akaona Isaac achitamba obva aona kuti Joshua pazvarwa princess of this home. Hanzi Sara aibva ati haleluya Mwari makanaka. Hanzi Mwari ipapo panguva yaibhuluma Isaac akati mutore uende naye unomubayira. Rega ndikutaurira ukaverenga nyaya mudhara uyu
unoona kuti shuwa hausi murume. Kana taakutaura zvevarume vanotya Mwari, dhara iri rakashata. Zvikadzi mutore, zvikadzi naMwari, wakambondikumbirawo mwana kuna chapter 15, chimbonipawo mwana. Ndakakupa mwana wiwe. Vamwe vanhu munokumbira sereki Mwari. Dai Mwari ekukumbirai semukumbiriro wamunoitaka, waizoona kuti kukumbirwa kwakaoma kupfuura kupa. Kuna ndipewo mari. Ndipewo mari. Iwe kukumbirwa, Mwari vari kuti Abhurama, wakandikumbira mwana ukanetsa, chimbonipawo mwana. Rega uwe, dzika famba shamari. Waunoda Isaka uende kunyika yeMoria, umuite chibayiro chinopiswa nerimwe gomo randichakuudza. Akafamba. Apa ndo panondibata. Hanzi dhara parakaudzwa kuti tora mwana uende naye kugomo reMoria, harina kufunga kaviri, rakafunga kamwe. Vakakomborehwa vanhu vanoti kana Jehovha ataura vanonzwa kaviri. Hanzi akati shoko raMwari harina reasoning capacity. Zvataura Mwari ndizvozvo. Isaac ende paunoona kuti dhara rachoka raitrasta mwana waro, harina kumuudza kuti ndonokubayira, because raiziva kuti kunyangwe tikanomuudza avako harambi. Ndakutaura ndikati chaitsvakwa naMwari kutsvaga rudzi runotya Mwari. Chinhu chauraya nyika, rudzi rwaiye zvino haruchya chiMwari. Havachisina matyira. Zvaitwa kare nezvaityisa iye zvino zvava nyore kuita. Chaitsvakwa naMwari rudzi rwake. Ndosaka akati mutore uinde naye, famba shama. Abhurama akamuka mangwana, akasunga mbongoro yake, akatora majaya maviri naIsaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro. Iwe dhara iri wazone emission. Ndokusimuka ndokudifamba, akaenda kunzvimbo yakaudzwa naMwari famba. Iwe nomusi wetatu Abhurama akasimudza meso ake ndokuona nzvimbo iyo ari kureka. Abhurama akati kumajaya, imi chigarai henyu pano nembongoro, zarai pasi pegomo, ini nomwanakomana. Ndichaenda ikoko, ndichanonamata, asi tigodzoka. Famba kama. Abhurama akatora huni kama eka chinopiswa, akatakudza jaya. Famba eka mwanakomana wake akamutora moto nebanga. Iwe dhara riri kutora zvose zvinodikanwa to accomplish mission. Zvese zvinodikanwa. Akataurira majaya akati nyaya yakunetwa kugomo kwamuihwisisi, sarai pano. Iye zvino yava nguva yekuti vamwe vanhu kana vachisara ngavasara. Haichasiri nguva yekuteerera muviri. Haichasiri nguva yekuti ngatite revival as a church. Revival inotanga newe. Haichasiri nguva mayuthi yekubvunzana kuti uri kuinda here kuzunde kana usingaindi handindi. Haichasiri nguva yekuti munyengererane mumba kuti muri kuenda here kuchechi, mai woti handindi, iwototi saka neniwo handichaindi nokuti baba havaindi. Vakaropafadzwa varume vakafanana naRaroti, vakati mukadzi acheuka kuita churu chemunyu, iye akati handicheuki kuti ndione kuti mai vacheukirei, ndichatarisa kumakomo. Hapachadi kucheuka apa. Handisarai pano. Hamundihwisisi nomudhara. Sarai pano. Ndoda namata nomwana. Imi garai pasi. Verengawo.
Isaka akataura naAbrahama baba vake akati, iwe Jehovha baba vangu. Iye akati ndiri pano hangu mwana wangu. Akati woyi moto iwo chayarobvudza baba vangu. Zvikati pane chamasiya chiri important. Taronga kunonamata gwai rechibayiro riripi. Ari kuvhunza baba vake. Unoziva chimwe chinondityisa panyaya. Ukaverenga zvakanaka zvinonzi nemakomendari, Isaac paakatestwa naAbraham anga ari more powerful than his father. Hanzi pasimba. Ende ukaverenga maHebrew commentaries anotokutsanangurira kuti anga asvika military age. Hanzi yekuti akaenda kuhondo hakuna emusunda. Hanzi ende panguvai Abrahama anga asisina simba, achembera, asi still zvakadaro. Anoti Abrahama anoti ndikachembera muviri asi handichemberi pfungwa zokutadza kuziva zvinodiwa naMwari wangu. Shamwari, ina handina kuuya kuzoita zvokutamba newe pano. Vamwe makapedza gore muchigadzira musangano. Vamwe mukapinda muzvipatara mukabuda kuti muye pano pamusangano. Maybe it's your last chance. Kana ini pano ndakamira kudai hazvizivi kamwe. Zvimwe nguva gore rinouya handikembi. Zvimwe nguva gore rinouya kembi meeting inoitwa ndava muvhuru unotonhora. Unoziva sei iwe? Iye zvino kungovhura mafoni unowati kwakati kwaitika accident, kwakati kwaitika chakati, kwakati kwaitika chakati. Bhaibheri rinototi nemazuva ekupedzisira shiori richawedzera kushamisa masuo aro. Ndosaka ndiri kutaura newe ndikati shamwari, kana wafunga kunamata Mwari, put more effort. Satamba pari kutaurwa. Tanzinzwa mwana wabvunza. Kazoerenga. Ellen White anoti, this question pierced the heart of Abraham. Hanzi akabayiwa moyo mudhara. Hanzi akada kuita kungopfugama kuira pasi. Kuti mwana ndomuudza sei kuti you are the lamb. Hanzi akabayiwa moyo mudhara uyu. Akati ndomuudza sei kwa mwana kuti gwayana ndinaro asi ndiwe. Ndomutaurira sei iwa. Verse 8. Abrahama akati, Mwari uchapa amene gwayana iwe mapinduriro emadhara. Mwana wangu saizvozvo vakafamba vari vaviri vakandosvika panzvimbo vakasvika panzvimbo yakaudzwa Abrahama akavakapata akagadzira hudika ndokusunga. Iwe teerera, ndati apa nditeerere. Ndomudhara paakaratidza nyika kuti kana ndoita zvaMwari wangu I am more than serious. Pandaiverenga zvainzi even ngirosi dzanga dzava nemubvunzo kuti mudhara uyu munonyanya kumutrasta so much. Hanzi saka ngirosi dzakatarisa chiitiko ichi kwete dzaMwari chete nedzasatani kuti ushuwa murume uyu uchanokunyadzisai pagomo. Hanzi Abrahama akati ndingatofa hangu ini pane kunyadzisa Mwari wangu. Rega ndikutaurire iwe neni. Ukazvitarisa wakagara ipapo unongobva wangokonkluda kuti kuita zvokutamba chaiko. Chikristu hachimhezvi tiri gurupu kudai. On a personal level. Kazoerenga Ellen White panyaya andokutsanangurira kuti even kusunga kwacho anga asingachagoni. Hanzi Isaac waibatsira baba vake kuzvisunga. Hanzi waiti mudhara wangu wachembera.
hanzi ende chimwe chakasunda Isaki kuti asaita nharo. Hanzi wakati kunyangwe mudhara wangu achembera asi ndibaba. Zvavataura ndinoita. Hanzi chimwe chacho chakaita kuti asungike. Hanzi wakati mudharawe ndagara naye kwenguva yakareba handina kumboona achitadza. Chinongoita kuti pamwe vana vedu vatati trust ndezvavanoona zvaunoita vachiona. Hapana chinhu chakaoma sekutsiurwa kunzi baba matambiro amuri kuita namai nhingi hasiwo nomwana. Especially ukaona uri murume wekutoti mwana ndiye anosimuka kukubata mavoko kuti chiregai kurova mama munovakuvadza, hausi baba. Tiri kutaura zvana baba vampunga baba chaivo ndova tiri kutaura. Unoziva kuti chakaita kuti Sara unoziva kuti ukaerenga bhaibheri unotozoona kuti hameno kuti urumbonamata Mwari upiko. Handi Sara waiti akadanwa naAbhurama waiti shewe. Vanoverenga shewe is a Hebrew word inoreva kuti Mwari wangu ishe wangu. Handi Sara haana kumbobvira aenda kunonamata Mwari waAbhurama, asi waingoudzwa naAbhurama kuti Mwari wangu anoda zvakati. Sara waona kuti ika zviri kutaurwa nababa ava ndo zvavari kurarama. Hanzi akapedzisira ati Abhurama, ndaneta nokukuti husband, kunamata kwako nokururama kwako zvaenderana, wava Mwari pandiri. Iwe mukadzi wako anotemba munamato wako here iwe? I was challenged nemumwe lecturer akanidzidzisa kuSolusi. Ndofunga vazhinji vanomuziva ndi Dr. Mazhawidza. Tara Mazhawidza aitaura, mukadzi wacho akambotaura nesu. Akati kana baba ava vatanga kunamata, ndinoita shirikadzi kwemazuva vari pamunamato. Hatizokuti kana vatanga kunyengetera vachitaura naMwari wavo, hanzi neni ndinovatya. Kuti murume uyu ari serious, iwe mukadzi wako hatrust munamato wako, uri pano futi. Wona kamusangano wamatumba wako topera musina kumbonamata Mose. Ukaona muchitotadza kunamata Mose pano kwakuzoti kumba. It's not easy we. Kuti mwana ati sungai akateerera, anoda kukubvunza mubvunzo, ari wako anosungika here? Ndimi mukapedzisira matosungwa. We are not talking about zvokupretenda apa. Hanzi mwana akati handinganyadzisi baba vangu pamberi pamudhara wangu. Regai ndisungwe basa rifambe. Iwe verenga shamari uwe dhara. No, Abrahama akatambanudza ruoko rwake. Kwamanaka ndoda usatamba nekutambanudza ruoko pamusoro pomwana. Kuti abaye mwanakomana wake. Ukaverenga Paulo akuinyora kubhuku raHebheru, zvinonzi it was easy kuti Abrahama asumudze ruoko abaye mwana, nechikonzero chekuti Abrahama anga atouraya mwana mupfungwa kare. Ndosaka kaiwe uchiwa Paulo achiti nokutenda Isaac wakafa. Hatina vesi inoti Isaac haana kubayiwa. Waiti sina vesi yakadaro. Mwari ndo vakatozoisa replacement, asi mudhara dai Mwari akanonoka teerera, dai ngirozi yakanonoka yaiwana ravaropa nemudhara. Yaiwana ravaropa. Iwe madaniro acho wawahere tichitanga Mwari wakadana kamwe, iwe mudhara akuda kuuraya Mwari unodana kangani.
Ipapo mtumwa wa Jehovha wakadanidzira kwaari Wakati ari kudenga. Akati Abrahama. Iwe Mwari adani munhu kaviri. Mwari adani munhu kaviri. Pakutanga Abrahamu wakadana kamwe. Nei Mwari vakadana Abrahamu kaviri. It was for emphasis. Ndapota usauraya. Iwe kuno mwana wokuti ukaverenga mBhaibheri unoona kuti kunyanga akaponeswa woga he is worthy. Zvako zvongoti ukangoita kanhu kadiki watofamba waitaurira vanhu kuti dai ndisini dai chechi iwe isina kumira. Kungoita kanhu kadiki so wautofamba uchitaura. Ipapo angoita kanhu kadiki pamatenda vamwe hamuna kunditendavo. Kungoita kanhu kadiki inga wani mandikangamwa. Iya zvino vanhu vanouya kuno vanotouya vachibvunda kuti vamana kana motenda vanhu musakangamwa ningi mukasamutenda anotsamwa. Kana wasvika pakuziva Mwari hautendwi nemunhu unotendwa naMwari. Hatisi kutaura kunamata, hatisi kutaura nyaya yekuparidza yandiri kuita. Even the devil can do it. Ona muhwati akaparidzira Jesu unogoita nharo sei? Ona muhwachi rwa 3 sermons pana 4 dzamateku. Unoita nharo sei? Una muhwachi kota mapisarema. Ona muhwachi kota Deuteronomy chapter 8. Achimutaura kuti chinjai matombo ekumaita chingwa. Jesu akamupindura akati kwakanyorwa kuchinzi mwana waMwari ararame chingwa chete. Ona muhwairi achizopindura Jesu ati even kwakanyorwa kuchinzi kana mukadonha pano vatumwa nokugamuchira. To preach is easy, but to live what you preach is difficult. Zvese zvekuimba izvi hakuna mapatsi amuchaimba asingazivi kamwe naLucifer. Kunyangwe vanoti isu tiri kuramba tichiinventa music, toda kuti isute mayuthi, toda kuti isute vanhu vakuru, musanyanya kuimba zvekudhara, zvinoshata. Hapana chamuchaimba chisina kuimbwa naSatani. Kuparidza hakuponesi, kuimba hakuponesi, kuita zvinoda Mwari ndo kunoponesa. Noziva here kuti vari kwamwana yekuti tichitoita zvatiri kuita izvi Satani anotokuseka kuti umboiteiko iwe. Tiri kutaura personal relationship iri kuitwa pagomapo. Hanzigirozi yakadainzira akati ndapota mudhara, ndapota Abrahama, ndapota usadaro. Chikonzero ndechei? Dzika. Iye akati ndiri pano hangu. Ndiri pano. Akati usaisa ruoko rwako. Usaisa ruoko rwako pamwana. Usamuitira chinhu. Zvino ndinoziva kuti unotya Mwari. Denga rakakonifema kuti truly Abrahama you fear me. Confirmation code. Rega ndikutaurira sangano dzvene raMwari. Ngatityei Mwari. Unoziva here kuti variko vamwe vanhu vari kuparidzirwa kunze uko kuti vatendeuke vonosangana nevamwe vanhu vari muno vobva vavahedhutsa futi nekamitiro kawo. Ngatityei Mwari vanhu vaMwari. Kana kune chinhu chakanaka chaungazviitira ichaMwari. Hazvishandi kuti zvino uri pano uri kunamata asi kunotova naari kuchema newe. Paari kutopfugamavo izvozvi ari kutopfugama kuti dai chamboko andipa mari yangu. Unozwa usada kuisa Mwari pataiti vakomana. Alright, unopindura munamato wani Mwari. Wanochema here uyu kana iwe wako wokuwedzera kuti Mwari wedzerai kundiropafadza ndiwedzere kuvanyima mari. Mwari unopindura wani. Inini ndandiri kufunga kuti pamanhero ano iwe neni chimbosara
umboregera kukumbira, umbozvibvunza wakagara kuti Mwari tiri kuwirirana here. Challenge hombe ndeyeukama. Ndosaka Mwari achiti Abhurahama, ndazviona nhasi unonditya iwe, handichisina doubt. Dzikanai, takuda kunamata. Vesi ra 13 akasimudza meso ake akatarira ndokuona shure kwake. Unozwa pamwe pandodira Mwari, kunamata hakufi kwakaguma, uye kunamata hakumiswi nekushayikwa kwechibayiro, because God will provide. Ndomuda Mwari apa man. Haana kuti Abhurahama zvandati chirega kubaya, chirega kupedzisa kunamata. Akadiverenga, akatarira shure kwake, akaona gondo rakanga rakabatwa nyanga dzaro mukutsi. Abhurahama akatora gondo akaripisa, chikava chibayiro panzvimbo yemwanakomana. Iwe rega ndikutaurire, ukanyanya kufamba naMwari, Mwari unokuratidza zvikuru zvisiri zezera rako. Mujara uyu nyaya yakaratidzwa, teerera man, ndiye the only person akaratidzwa the effects and the essence of the cross in Old Testament. Ukadzidza zvakanaka Jesu pabhuku yaJoni, vamuti uri mudoko nababa vedu Abhurahama, anoti imi makanyatsoverenga here, hamuna kuona, hamuna kunzwa here kuti Abhurahama akandiona. Unoziva kuti aireva papi? Aireva apa kuti haana kundiona neimwe nzira, akandiona ndiri gwai rinoda kubayiwa. Chirega tikutaurire pakupedzisira. Iyi chapter yatiri kuverenga iri yeSau yezvainoitwa kuNew Testament. Mwari wakati kuna Abhurahama, Jesu asati aburuka segwai kuti anofa, uya timboita kamutambo kadhirama. Ikanimboita dhirama newe. Kobva Mwari vamuti 3 days. Vanoverenga nhoroondo yemuchinjikwa 3 days ndo nhoroondo yemuchinjikwa. Ende vanoverenga nhoroondo yemuchinjikwa, Jesu pamuchinjikwa wakaita kunge gwai. Ukaverenga bhuku ramabasa aPostoli, muranda wakandasi anoti, ndanetseka ndaverenga bhuku yaIsaya ichiti pane murwai risingachemi asi richiurawa. Ndiani? Firipi akadziburukira, unomuudza kuti ndiJesu. Regai ndikutaurire madekwana ano vakomana, Mwari ngaatibatsire. Ngatidzokerei tinotya Mwari. Challenge yaMwari newe neni ukama. Hatisi kutaura zvematitles. Iye zvino shamari chibva patradition yekuti vafundisi muri kuonere zvavari kuita, akudza kuti pastor wacho anoponeswa ndiani. Who told you? Ndakutomborega kunamata because vafundisi vacho vatakwa, vafundisi vamazuva. Havo kundwa nemeridha. Iwe kunamata hakuzi kwakukundana. Waponeswa here zvawakuti unondikunda. Haichasiri nyaya yekutarisa pamunhu. Iwe tarisa pana Jesu, usakudwa nehonye inofira pamudzonga wenyama. Amboita imwe scenario yevamwe mai. Unohati kana vanhu vachangotendoka vanoya muchechi vachirevesa. Havachirevesa zvisingaiti. Vahwarirwa. Andanonamata pasa, ndiri kunamata. Kwabva ndasangana nemumwe mukuru wemadzimai kwakutoti, chiregai kunamata imi. Isu tirimo muchechi asi hatingomiri naMwari chete. Madima ndo kung'anga. Iwe usati unozviziva here apa kuti pane vamwe vanhu vanotosara paprayer band, mabvi avo anopfugamira ng'anga nemaprofita. Vamwe vacho
vanotomira kumberi kwesangano. Hakuna utsinye waungaitira sangano raMwari sekunzi elder namatirai sangano imi musingatendi muna Mwari wacho. Iwori utoziva ndabva pano haundoenda kun'anga. Jehovha ngatibatsire. Madekwana ano todangoita rukoko kuno vanhu vanoti Mwari, ini ndikatarisa kamudzokerere kandaita kumashure, ndipeiwo simba ndimuke ndoda kuponeswa. Vanoti Mwari, ndichibva pano pamatumba ndaongorora kuti handina kufanira. Pane pandiri kuona Mwari kuti apa ndikapasagadzirisa chete, kana hwamanda ikarira ndinozorora zvachose. Inohwa chimwe chinokubatsira. Imborota Jesu auyi, imborota wakavata kunge Jesu ari kuuya, umboona here kuti unodii? Ukasazotiza murumu macho imomo kuti kana akauya ndiri muno handiponeswa. Madekwana ano todangoita rukoko wekunamata nevashoma vanoti ini Mwari kutaura chokwadi. Kana mukasandibatsira, mukasandirwira, hakuna kwandinoenda. Jehovha atsamwa zviete. Ndova ndiri kuda vakada. Vamwe hedu takagara pasi anoti ini Mwari, I need a special prayer. Mwari ndiri kuona kuti kutenda kwangu kwadona, ndodavo simba. Vakadaro ndova ndoda kuti vauye apo tinamata. Vakadaro ndova ndoda famba apo muye tinamata. Vakada vanoti ini Mwari kutaura chokwadi. Help me Lord. Ndikazitarisa ndakagara, ndinoona kuti ndadzokera kumashure Mwari. Ndibatsire iwo madekwana ano. Vakadaro famba imuya patoda kunamata. Vamwe gara yenyu pasi musasumuka. Toda vakadaro chete vanongoti ini Mwari ndikaongorora maitire angu aya, idi Jehovha ndoda nyasha, ndova ndoda. Zombopo sekendere panondo me. Dati famba mudikanwa famba. Ndoda kunamata famba mama. Pauri kufamba taura na Mwari mumoyo. Mudze kuti kana uri muyuthi taura na Mwari kuti Mwari, mukasandidzikinura pamadrugs aya hakunazve anondiponesa. Siondipariyo mumoyo wekukudza. Haleluya. Andipariyo rutsore. Pauri kufamba taura na Mwari mumoyo. Udze Mwari kuti ndakwira ndadzika zvaringana. Ndibatsire iwo Mwari. Patinobva pano pamusangano takanurai matende ose aSatani. Ndoda kudzokera ndasunungurwa. This is the chance. Ndatiteerera madekwana. Ita bye Satani. Ndinombowa asi Jehovha ndibatsire. Ndoda kumuka, ndoda kuenda kumusha. Ndoda kunamatana. Vamwe vanoti Mwari, kana pava pazvinhu zvekunamata ndine usimbe, asi zvinhu zvangu ndinovata ndakasvinura. Asi kana zvava zvekunamata ndine usimbe, ndinodzokera kumashure, ndinoneta. Mwari ndibatsire ivo. Ukaverenga bhuku raRuka, Pita unonzi naJesu ndaona Satani ari kuda kukupepeta serusero, asi ndakunyengeterera. Vanhu vatoda dakara wese
Andebore samuma tope yene andemesa yene pa bari kufamba famba itoda kuna mata. We need a true revival. Mufundisi wasati wana mata iwe taura na mata pawakawa ndiwa unopasi nezva uri kuita ndiwa unozviziva. Tarira famba uye kuna Jesu uti Mwari pandodzokera ndoda kudzokera ndashanduka reko kashera madonwe. Ndiri kuona vamwe vari kufamba famba ivakomana toda kuna mata famba ivakomana. Pastor Aiten, can you come and pray for us, Fundis? Takuda rumwe ruti runoti ni Mwari ndoda kubhabhatidzwa pamusangano uno. Vanoti Mwari ndoda kubhabhatidzwa, ndoda kusangana nemi. Vese vakasimuka nevamwe vari kusimuka nhasi nevamwe vasimuka. Ndoda kuti mupuwe a special prayer yokuti never return back again. Rambo wakamira wakasimba. Ndoda boka rakada kana pane vakadaro vada kubhabhatidzwa vakasimuka nevari kusimuka izvozvi nevasimuka masikati. Fambai muye kuno tuwane nguva yekunamata. Vanoda kubhabhatidzwa fambai tuwane nguva yekunamata. Muimbisi pari kuimbisa vakadaro fambai tuwane nguva yekunamata. Famba usatya, fambako Mwari akukomborera isisi. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Vada kubhabhatidzwa vose vakasimuka fambai vakomana nemayuthi anoti Mwari ini Jehovha ndoda kubhabhatidzwa wamanda isati yarira ndoda kusangana nemi. Vese vanoda kubhabhatidzwa vada kubhabhatidzwa ndoda kuti muye kurutivi hwangu hwekuraiti kuna mama ava vari kuuya vada kubhabhatidzwa fambai vakomana uyai kurutivi hwangu hwekuraiti. Ndatiteererai vakomana wamanda isati yarira. Mwari unofanira kuponesa chakarashika. Saka kana aripo anoti Jehovha ini ndoda kusangana nemi ndoda kubhabhatidzwa, kana aripo famba netsoka dzako uya kunoku kuna maichuma anoti Mwari ndibatsire ivo ndatifamba netsoka dzako usasara wakagara iwe wamanda isati yarira. Muponesi wako unokudana musi unorira wamanda. Voice harifi rakaita strange kwauri chikonzero wakamboridzwa richikudana. Ndironzwi richakudana kumakuva richikumutsa kuvakafa. Usasara wakagara. This is the time to be saved. Ndomukana mudikanwa wekuponeswa. Ndosaka muimbi achiimba kuti madonwe ndipenye. Kana pane hama iri kunyanya iperekedze, famba nayo netsoka muperekedze uye naye kuna Jesu. Ndomukana wekuponesa. Takuda kusvika pakunamata. Vafundisi vedu vaviri vakuno vachatinamatira. Pastor, I'm going to pray for baptism candidates. Mufundisi, namatira isanga. Mwari ngatibatsire vakomana. Mwari ngatibatsire sanga. Tererai. Mwari ngatibatsire vakomana nyika ichisina kumira zvakanaka. Mwari ngatipe simba. Kwete rekuita chimwe chinhu rekurarama shoko rake. Ndochete chasara pasangano. Mwari ngatipe simba rekuramba mweya wokupritenda nezita raJesu. Mwari ngatipe simba vatendi rekusema chivi nekuchifuratira. Mwari ngatipe simba sangano rekugona kuona Satani wemunzvenga.
Mwari ngaaputse ushamwari hwose hwatakaitwa naSatani, tishamwaridzane naJesu. Kana mukaona sangano ngarichibvisa pfungwa pakuda mharidzo dzinofadza nzeve asi dzichivaraidza mwoyo. Sangano ngarinamatire mharidzo dzekuti dzikaukaiwa unofunga kuti muparidzi ari pesenari neni, chikonzero unofana kutendeuka. Tofana kutendeuka. Fundisi, you can come and pray for the baptismal candidates, for God to strengthen them in their journey of life. We are praying tonight. Our eyes are closed and we are praying. Father in heaven, we glorify your name for the power of your word. We have seen the Father, Abraham, reminding us of Jehovah. And the Bible says, for God so loved the world that he gave his one and only Son, Jesus Christ. Amen. Thank you for Jesus. Tonight we have seen him. We have seen his glory and his love. And now, because of your word and the power thereof, men and women, young and old, have come to the front, accepting to be born again, saying bye-bye to the things of the world. We glorify your name. May your name be praised now and forevermore. Now, Lord, we pray, knowing that the enemy of our souls is never happy when we turn our backs against him. Now we pray that you may fill your people with the power of the Holy Spirit. Teach them to say no to sin, to turn against ungodliness, and to embrace the power of salvation as it is found in Jesus. May you seal their decisions in the power of the Holy Spirit. And we pray that when you shall come the second time, each one of these, your children, will not be lost. Hide them from the face of Satan. Hide them from the enemy, that they will make it up yonder when you shall come the second time. And now, as we continue to pray, we ask that your angels will draw nigh to us, that your spirit will draw closer to us, that these men and women who have stood today will receive the answer to the prayers of their hearts. Incline your ear as we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Baba wedu warikudenga na mponesi Yesu toda kutendai. Aita yenyu nekunzwa munamato muranda wenyu. Aita yenyu nekugashira vauya kwa Muri. Nekuti hakuna akauya kwa Muri mukamurasha. Sare yenyu ngarikudzwe mbiridzo rero kwa Muri. Panguva ino Mwari wekudenga, tinoisa boka rauya pamberi penyu. Chatiri kukumbira ukama huri nani nemi. Tiri kukumbira rumutsiridzo. Tiri kukumbira Mwari wekudenga kukunzwisisai kwakadzama, kwete nepfungwa chete asi nekurarama. Chidiso tinacho chekukuraramirai asi simba ndora tisina. Saka tiri kunamatira power rinobva kwamuri, risenerere mukati mehana dzedu, ritibatsire kukutyai. Pasina vanotiona tikumirirei, pasina vanogona kupupura timire nemi. Tiri kunamatira faith of our fathers. Amen. Holy faith. Batsirai Mwari wekudenga vatosumuka. Chatiri kukumbira kwamuri is that power that you promised. Pamakati all power has been given unto me.
May that power be manifest in our lives. Sanganayo nesu pautera hwedu. Patinokundikana munopaziva. Patinokonewa pakajeka pamberi penyu. Vamwe havana kufamba netsoka, asi hana iri kupupura kuti panondikunda. Tokumbira simba Mwari wekudenga rekumira even if the heavens fall. Batsirai Mwari vana venyu vatouya. Ende kana vatouya vagezesei namaropa enyu. Maropa enyu ane simba rekukwakwanura makwapa ese echitema. Nekupa simba zvakare rekutanga patsva. Tokumbira Mwari wekudenga muchere guva rezvakare. Mutivige Mwari wekudenga, motidzidzisa to have total dependence on Christ. Maita yenyu Mwari wekudenga nekuti muchava nesu. Wedzeraiwo commitment yedu pazvinhu zvenyu. Kurevesa nekuperera necommitment yatinoisa pamabasa edu nezvinhu zvedu, mhuri dzedu nezvatakabata. Mwari wekudenga tokukumbira kuvo kurevesa kwedu pakukunamatai. Tibvisireiwo hypocrisy, kunyengera. Mudyare faithfulness matiri. Faithfulness pane zvinhu zvinobatika nezvinoonekwa. Faithfulness pane zvisingabatike nesingaonekwa. Batsiraiwo Mwari wekudenga. Pamwe vedu, we are even not faithful to our partners. Batsiraiwo Mwari wekudenga tive faithful from now onwards. Kana maunza rumutsiro urwu pakati paIsraeri, vazhinji pasina shoko rinorehwa vachaona kunaka kwaMwari vagokudai. Vagokuteverai vasina kugombedzerwa. Tamirira Mwari kuti mutipe power ramakavimbisa pamangati you are the salt of the earth. Salt haiite ruzha kushandura muriwo. Inongoda kuiswa pedyo nawo toshanduka. Kumbira Mwari wekudenga tive ma-agents of change. Change for the better kwese kwatinofamba nekwatinoenda. Vanosangana nesu nekuinterakta nesu vapupure kunaka kwaMwari tisina kuvaudza kwatinopinda. Maita henyu Mwari wekudenga nekuti mavimbisa revival iyoyi. Batsireiwo Mwari sana baba sana mai. Mhuri dzedu dzigogona kunzwisisa nekubvuma tisina kudzigombedzera kuti tinokunamatai. Kana paripo patanga tichikonewa kuseta example yekunamata Mwari kuvana vedu, patinodzokera kumba tokumbira Mwari vana ivava vagona kuti baba vashanduka, mai vashanduka. Vana ivava vamwe vacho vachatadza kuponeswa nekuda kwemararamiro edu. Vanotoshamisika tiri pamberi pechechi tichiverenga mavhesi kuti baba vanotonamata nemhaka ye vachinyengeravo vanhu vesava. Takukumbira Mwari wekudenga vabatsireiwo naivo kuti kubva nhasi tichienda mberi nekuda kweshanduko ichaitika muupenyu hwedu vagopupura kuti our father and our mother is a changed person. Tonamatira revival even kuvadiki vedu vatosimuka netsoka. Vamwe vavo vachiri vadiki asi vatouya pamberi penyu. Vari kunamatira to be faithful muupenyu hwavo, muzvikoro, kumabasa nekwavanoswera. Faithful to their parents. Faithful even Mwari wekudenga kune vamwe vavo. Faithful pese pavanenge vari. Nyika igopupura kuti kudenga kuna Mwari ava vanomunamata. Aita henyu Mwari wekudenga chirangariraiwo nemuparidzi navabati vose vebasa. Tivigewo kuseri kwemuchinjikwa wenyu. Nekuda kwebasa ramakatipa chitibatsiraiwo kukuraramirai. Tisete muexample to our brethren. Batsiraiwo Mwari wekudenga vaparidzi vava. Tese takadai nevamwe vakagara. Tine zvidiso zvatinazvo pamwoyo. Zadzikisai nekuti muri Mwari. Tine zvinotiremera zvatakabva nazvo kumba. Turaiwo mitoro iyoyi. Tine minamato yatanamata kwenguva yakareba. Chiipinduraiwo mwaka uno. Kana matiitira Mwari nenyasha dzenyu, zvikumburiro zvenyu zvinaye pamusoro pedu.
tigopupura kunaka nekugona kwaMwari. Mbiri godzorwa kwamuri nekuda kwaJesu. Amen. Amen. Fungane kunaka kwenyika iyoni chashika kawira neziti ndichamira namo bonesi ndichawa nenyere tiere ndichawa nenyere tiere chiremba umane ruzuva rawira tomukanda pande swatowe kumusha ndichawa nenyere tiere musimba ratenzi ndorako nyamata iwese muwani wemweya nyerezi ekupe yaingawe yangu kamusi unoshisa kwasho ndichawa nenyerezi ere chirema umane ruzuva rawira tomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyere tiere ndichafara kuona uso wa Yesu ndomupa rukudzo nariri zvichandifadzamo mushawe ndaramba kuti ndikawana nyeredzi ndichawa nenyeredzi ere chiremba mumane ruzuva rawira ndomukanda pane swatowe kumusha ndichawa nenyeredzi ere ndichafara kuona uso wa Jesu ndomupa rukudzo nariri zvichandifadzamo mushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi ndichawa nenyeredzi ere chiremba mumane ruzuva rawira ndomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyeredzi ere ndawana shamwari yakandida lisingaziwi akandifuwa nerudo akanisunga kwari moyo wangu wasungwa nefundo ronakasimba Jesu ndiri wakaini uri wangu narini ndawana shamwari yakandifira andiupenyu bachete asi akazvipira zveninazvo handizvangundaka muchengetera moyo simba upenyu zvesenge zvake narini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira iyo yenda kudenga iri upenya yokuti
wanashamari inemutsa idinerulo ndi mutungamiri kwaye ane zerone